Dumela bakulu dinyame Tijan is here. I'm back kungemsana nadzoka ndine nyaya indawo ndikakubatira ipanapa because the most important thing for the opposition movement is to unite so that we can together dislodge ZANU-PF come 2028 and an individual effort to be only Messiah is playing in the hands of ZANU-PF. Let's unite as ZANU-PF is disgrunting. Do mashoko andusaka na arikubva nekuna Morgan Comich uyo aimbobata nebato reMDCT. Zvakazorambawo zvazvo nekudawo kweutengesi hwavo amene kana kuti makaro avo kana kuti greediness hwavo iko zvine zvavangowo vanhu vekuti vangosara chinhu chega chavanobatika chaanacho yango Twitter account. Saka apa vakuedza kuda kutaura kuti kana zvichiita ngatibatanei maparties anopikisa tikwanise kukunda bato reZANU-PF. Ndo zvega zvinhu zvaanokwanisa kuita iye ari ega atozvinoti haachakwanise kumira achizviti opposition leader nekuda kwezvikonzero zvakasiyana-siyana because you know maZimbabweans vakagara kudhara vatsamwira vanhu ivava nekuda kwezvinhu zvavakaita mugore ra2019 vakupandukirana naNelson Chamisa zvinova zvinhu zvakazokonzeresa kuti vasare vakushanda vega. Saka apa iko zvine zvavari kuonawo zvinhu zviri kuitika vakuda kudzoka manje kumutsa mapolitical careers avo ndipo vakuti ngatibatane. Ameno guys munozvionawo sei nyaya